Panapa tine nyaya dzinotikanganisa dzinotimanikidza. Pane dzimwe nyaya dzatinotonga panapa, kana tatonga tikanga tati isusu munhu anobhadhara mari kana kohwa. Kukohwa kune nzvimbo mbiri dzinokohwa. Vamwe vanorima fodya, vamwe vanorima chibage. Saka ukatarisa chibage tinotarisira kuti kana tataura nyaya yekukohwa, totarisa kuti mhando dzembeu dzaunori mhando dzipi. Izvo tinozviita chete ndonge taona uchishanda kumunda kwacho. Pane mumwe munhu watogona kutaura kuti anobhadhara kana kunze kwakohwa iri simbe isingasenzi, achiswera achichera hwahwa, tinotumira zvikonzi. Uye imwe nyaya unyatsoona kuti munhu arikutadza kubhadhara kushaya, anofanira kupuwa grace period yakati kuti abhadhare. Tinozviona zvisezvo. Uye imwe nyaya unyatsoona kuti kusabhadhara hake asi ane utsotsi. Uye imwe nyaya anotadza kuuya kudare iri nyaya yekuzvikudza chete. Hapana munhu ari pamusoro pemutemo, no one above the law. Tofanira kuita tsika dzorudzi rwedu rwechitema chaizvo chaizvo muno zvakanaka. Pane vamwe vanhu vandoti ndikangenda kutumirai vakwaya mudzimba dzenyu, hamuvape respect, munee muda kutarisira munhu anopfeka wachi. Munee muchitarisira. But wandenda tuma ndakakamirira, wandenda tuma panguva iyoyo ndiye ari kutotonga, ndiye mambo ipapo. Pokwa ukatongozva ko wakanyarara kana iri mhosva ungopuwa zvako. Ungopuwa zvako. Tine imwe nyaya futi, imimi munoenda kuzvinotaura nyaya zvikonzi. Unofanira kuti chikonzi chakuti ainira kubata mwana kuti pasina chinhu. Wabhadhara mari kuchikonzi, chikonzi ichi chinoenda kubata, chakuchaja $200. Chinowanei? Iwe ndiwaruza, tarisa kuchaino kurusa double kick. Munofanira kuzvinzwisa izvi. Tangu wotarisa kuti pa next door pacho pane vana vari kurohwa nevana vadipi. Inyaya yekuti imimi ana amai hamusi kunzwisisa kutaura. Vana mazuva ano vanoudzwa newe amai nababa kusina atete. Atete vangafara kuti mwana wako aroliwe. Kana wakaita chihurengo dai zvakuita uri mahurenji zvese. Kuroya hakusiko kumuka usiku chete. Unhu hwako hunoita kuti uratidze kuti uri muchi, uri muroyi. Mumwe munhu anorarama panyika panoka achirarama ari mujeri mugaeni kuti unoti akugara zvenyu. Regai ndikutaura pataikura kumahumbwe mwaiti ndichazoita imbwa, mwaiti ndichazoita dedi, mwaiti ndichaita pilot. Namanje mwai ndi pilot shomwe, namanje ndiani? Ndibaba, mwe namanje ichi imbwa. Zvinooneka namabatirei. Tiri kunzwisana. Unhu muridzi wawo. Zvakaipa. Tipe nyaya tuone. Chop chop. Mune wakatondita madhita aiswa kurungira ndobati nerimwe basa ratiita. Saka pavakazouya aigadzira ngoro akatoti ndatadza kuipedzisa zvakanaka nokuti yanzi ida kuwanika yamira. Saka anogona kugadzira ngoro unogadzira futi. Iye aigadzira wani. Aigadzira anga atoti ngaidhonzwe iuye ndigadzire. Anogara ku. Anogara kudena. Ada pun ada gambar. Kerana kamu dan masyarakat. Jadi, But you are just look for Sakachina and Musu Kurania. Mampuan Nafu, asking you so if I know what I can. What I know I can never have this not snow. And you are the edge of any farmers live at it. I don't know what to do. Kutaura kuti iwe ndipasiwa bisota iri apa. Ndinobisa manatasi. Akati ndichanotenga manatasi ndosara ndichisa. Ndozoisa matai ndo akaramba kubvunzo twakaisa mubvunzo iwe. Elifasi ungaise matai ni manatasi. Ndakasema manatasi anokudzidzisa. Matai ari kwakafanana. Vanashaka mushanda. Vanhu ndati chishandisa ivinga. Toona kuti panenge paita problem. Ndogadzisa kusvika shisha racho rapera. Hamtini ndakakiyakira. Zvakataura. Ayakataura kusvika shisha rapera. Yaisina mboramba utambura. Bora ichi mauya kumuyananiso zvezvamataurisiwa zvakanaka. Asi tiri kuti mutaure zvauri kuda kuti mubatsire mabuya pachena. Inini ndinotaura. Kana x-ray yakuitira problem. Inini ndinoenda sezhizha rese zvarapera. Komatai taura? Ponja tainogona kuita. Taura. Kana yaponjawo kuti yonongorwa here? Ngoro yambope. Inotaira racho ngachi. Aiyo, imi kana yaponja. Tairi rimwe racho iro rakasungwa newaya ngaabvise. Aiyo, ndati ini iro ramukuraranga ishandisei kana raponja mutori yangu mubope. Kuti zvakuda kuti bvisa taibvisa. Katera. Terera.
Pano zvimwe zvokuti kana tikazvitaura vakomana vakayaona kubazisa asi chinzwa zvandakutaura ndozvamani zvamesa wanzoka nyaya iripo ndeyekuti inosesa ngoro yakadaro yakafatai kana yaponya ngoro fura yekuti sei kusvika zhara pera iwe ngoro kana yekuti zhara pera mari unenge wana maintaina ngoro kubva kuexcel kusvikira kumatime anyowani ndozvatatichenda kunoita izvo iwe kana yaponja katena inotora ngoro yako chamwanda yakutora ngokumbidzana hafana kupesana kuwirana pamwe ndipapi kuti agadzirise mataya anogadzira zvese iwe chimutauro kuti chamwanisawo zvinoiti chinzwa kaiwe mira tangenda pedza kutonga wazvinzwa zvaataura ichene mubatirana